Kama munhu wakaenda ine zuro kamuchiti mukuya kugaura ana basa kozana kuna chi munhu atozvikwanisa ese zvipfekera zvezvekuti fechi asipo mamukase mamukao ndomboenda kuguda eze saka apa pana chaari kutyera apa pana apana uzvimba but akuziva kuti ari wadhami apa kana ngoziya ona chi afana ngondona chi nozoti munhu andazomuona akazonditi next week ndakaishandisa kwenini akazondoona akandibvunza manje iwe wakagona akubvunza zvinei naye angada kuziya kuti makasiya iwe unongamuzoti zvoni munhu mari ndakamupa asiwana kukupa ere bozi handi makawirirana kuti pane nozhirake inini ndinoda muradza chigai kuti mari iyoyo kukupa kana kusakupa zviri kwandini otherwise haana basa pazvinhu zvacho masapota saka nemukawo pamari aya ndamukawo azoshava kana zve200 bomb kunozhi api akwani munozhirombe iwe nozhirombe zvekutodare zveudaro atifadze makudo ni anokamira banizora domfadza eka zvekuda kuti chi angone kuti anga aripo kanini nokuti ndiyanga kupanda chete otherwise utambe naye ndomuziva kana basa naye bozi ndakashambizika nezuro kamatoya mezeka iye ari prisini yacho nayo yange iripo apa unozviona bandiye akatokudza eka ndo pandiunomutenda futi weziva bozi ngadepo pasina iye kakukosha karipo pano weza but haana basa futi waiziya sere ganda naye ndikanyeberi apa gaura ana basa akwani sapa gaura apa uchanita sei apa ndakutamba ndakadaisoka ndakamboda kukunda muyezo ndakamboti dhura ramufana simba pasaidi waiziya ndakambomira zvimafanidzo waiziya ndakamucheketera chi nozhi rake mwana wevanhu waiziya imwe ndoita zvandinoita nayo waiziya pachi one love waiziya flindio tikasiyeke zvedibhari sachi zvakazokosha zvakakosha zvipirichi kukosha kwazvo waiziya zvokuti zvakanditsvagira waiziya iwe hazviperi nyange tikasiyeka majokes anoda kupiwa mari iyoyo waiziya reo the next time andaiziya asapere chi kunditsvaga kuti iwe ko uya zvaita kana kuti uya mani tinoda kudai boza unobva azuru dini wanini kuti madhinyangu kuri kwedzi ndanomutsvaga futi zvangofanana weza hazobuditsawo mari ichi yekwangu yekunoti kupandashanda waiziya kokujabhuna uende jabhuna sarinaini but kunzawana mari hauende kujabhuna kuenda after maweeks asi kuenda unotomboenda ndotomboenda aizaflini nekutoenda but kwete kuti imasti ndendiri koko aiyo plus kunorohwa munhu waiziya manogo area ka but wakatombotsikwa mbiti here aiwa anina ndirowe kusiwo singarowe ndakasvika ipapo zvipapo ndozviziya zvinodiwa pandiwa chi discipline chete eka but marikazi ane nazvo kakasvika careful watch out mamero unongotsikwa chete muziya vane vasina zvekuita akaende kudhara maoko achivaviri aka aiziya mademo denyu zvokuti wamwe unozombera ipapo aiziya zvisiri kuzikana kuti wati kuna uyu aiziya kudhara akazvangunzi kuti aiziya unoenda jabhuna yekupera kusanimke kumunomu mbare mu munomu ndanoita nayo waimboenda kupi ndabenda pabhamako pabhamako akubhamako kauku ndikokuswima kao unobiwa hembe iwe iwe waenda unoba hembe nanoti taita ndoambago dzimbago mupfondo samabhomba undorovera ndakazonojambira papa nedumbu mbotaradza mari yoraunda bhomba bhombo riri musana ese mabhomba unoziya ndikati hwanire musana andika atire dumbu andika ndakazoti musoro musoro okay musoro alright musoro se bhomba ora se mvura but bhomba rakaipa pamabhomba ese nda musana rika maraino ndora iro ana maraino rika raino maraino rakaisa mvura richitakaiso rakafuta ataitemba
Manoero. Ya, apo ni mapinda ka. Muchiti muganza ravhara kuona mvura ngoti yada wadira mvura. Paso mhanya sekuti. Ana kurasira drum sekuti. Mukutapira. Enda pana zvaunori. Apana zvauriita. Boze raimamisa. Raimamisa plus wapina mpu. Ka. Mpu, mfana ndomaya mvura. Safari boundary. Apa. Apa vanhu pane puwa. Iyo kufamba pana ni friend yako. Munhu ari mpu ovajambira zvekujambira pamberi penyu. Anojambira nechekumberi kwamuri kuenda. Akati kuchingurai. Mota zvinosanganidzwa nemvura izi. Zvoti mamati ha matototeswa. Ya. Zvoti kana ngosingatoda kutobhadhara kutoti kuswima ke. Wakutotumwa nezvozvo. Oh. Apa kuti mutange ndiwe mafia. Kaka, anodhaya. Pachake plus mafia. Kaka. Anaporera mazoenda uko. Unopedzerwa. But mazano raunda. Kukura ere. But Masana kuna mari, but hauna chi. Inya kuti training. Munhu akuta physique ese. Unozeri? Sokuti asibambe. Asimtsaga. Teka chimburudzwa. Murafana. But mabomba ero. Nambovenda ndaona jura mabomba. Ini mabomba ndi rasikarowe. Bozi ndati ndikada kuruona ndacho. Waitsva. Ndino rompa, mokamurompa munezwe. Saka ndinoti munhu apa pachideshu. But ishungu dzoita kana bomba but gwatira chirapiwa. Mara. Toto pa. Mama chito pa. Aziye. Yeah. Yemba mayoka. Mbama yoti anopinda mvura ka. Anobva ngobuda. Aro left bomb. Wazazizwa uzonakizwa nekusima. Wazazizwa kuti iwe arohamba mari mvura. Atadza kuita mire zvoda matiming. So wazazizwa zvakana kunopfekera kuno. Warasa mvura ndaise. Inotoda kuti unotemirwa. Tota umwendo wakararaka 1 ndibona kuti unorambama. Angabvuka kuti wakaziseta udaise. Unosiko chinotoyesa mumvura. Aiwa anosiko chirira. Magwata chanopiwa. Saka waida uzate kutirasa mvura kuti zobudikira. Wozi pano kwakusvika pa level yemvura. Andi uno tomoti wajamba. Wajamba tomona jamba ndakadaisa. Ndasvika pa mvura ndapa level iyi. Ndopanofanira mvana rara dai. Ndo pano pano kuti mvura. Saka ndokuti usaro imbama. Ndokuti usaro imbama. Wapinda mvura ka. Wapinda na pepe ndo pano unobva pano sumuka mudenga. Tobva norasika chi panzi. Warasa mvura. Wakakupa unorwa gwati unongoita. Unongoita wakatenza. Wakapinda wakatenza inuri. Inazo kukuridza zvokuti panorirawo. Ya, zvokuti ya. Zvino ndoti ndipo apana na pranga raro chimwe chinhu. Ndingokenza pranga ese. Aboriwa. Abari fatira. Santi urapa fanira padumbu ndikonorwadza. Saka iwe wagara kwa mambama ere nemvura. Mamukase. Ma 6 pack aya. Anzwa ni kutsva. Bozi kuna tiye. Asina basa kuzvijaira. Wakukanganisa ngona mistake iyo. Asina basa ndiani. Saka magetsi anongogwina na basa kuti. Ore. Ndigugwa noize. Kumtikofu ipinde. Tikofu ndepinde. Usanyipa. Apo. Nanasi. Makadzika kama. Ise chate yekudzika takadai. Oposko unochi. Uvutanga kudzika. Waziya. Ubva unosvika pasi. Ubva kudzoka mudenga wangu. Saka kuti usanyure mvhati unofanira sei? Kuti usanyure andingebe wafana kupera energy. Yochakakosha waziya. Simba. Atira kuti unofanira kuita sei, unoswima sei kuti usanyure? It's like action moving with maoko. Body action. All right. Leso. Kanjisi. You're dancing unji fati. What is that? Kumakumba. Unovareruka. Makumba yaka. Makumbo futi depend kuti kana wakamira usamvura unonkosamira mumvura. Unokosamira but makumbo unojimale. What is it? Chimata se chimamuvha. Waiza zokuti ukutenge muna kufamba but fane kuti mabhasikoro ringe rakamira rege. Era tofamba distance but ngiri kwa 1 question. Unoziye? Saka ndo zvine zvitotoiti. Okay. Chiroti unongowato kugone. Tafani chamunyuru ndurova.
kana zve 50 meters. Alright. Waiziya. Okay. Wageta. Yeah, bo. Zvekuti anfanira kubva ndatopera ndaka usati chinozoita ndekuti chinozoita kuti munanyure unonguva shaya simba apa uri kana kuti pasi anoziya Unobva ngofiremo. ubva pa bozi uchitotsa kudzoka bozi kana uri kana distance yekuti mvura yakasvika apa iwe kana wakarara nechapa ukaniita nguva so budza musoro obva wambofira manje vari pasi ka tanga kudzoka waziya obva wanoneta soti wapedza kudzoka Zviva zvadhakwa. Saka mvata musibo. masidhaiva chaivo ani pano pekuti anokonga kuti ashide waiziya kana mvura meme waiziya pekuti hazvichaita nauziye akubhexperience tugasi kuti adzone But uzanoira yakavhurwa. Unofana kumboita uchienda ka atifanira one tiri kumboenda achete panodzanoza chi auchanakidza vanhu achanakidza vana mazivana vachawani aumbeto chimunogezerwa ikoko. Handitaskiri iyoyo ndaskiri iyoyo ipanodza shamwari yazobirwa hembe waiziya hapana kuvhunza iweyo ndekwemageto yudzika unototsapfurwa. bazvaindirwadza Wakabira hembe dzakawanda siri. shoti But mairo amudhuri kakwanoiro mamusingabhadhari. ndofana angobhadhara 1 manuwe Apa wapinda kangani kahopo? wapinda kanopfuura ka100 wakabhadhara kawani. anenge abhadhara ka2 ka3 Pesa yangola mudhuri. mudhuri iwo kuti dziro rakavhurika nekugedhi wowina nepagedhi apa maputi kaunoziya maputi anenge dziriwo waiziya mari yemaputi unoziya Right, airipo. mari yegango